Masquera say, Zimbabwe, welcome to our channel. But not by now. Zimene zitikama timana nyika yedu ye Zimbabwe chingoti kana kari kutanga kukuya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchingwagara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Tinaweta kuigira mzara nasi now. Iri kunzi zvinomira mushe mubatiro ZANU-PF hanzi mabig wigs haasi kufara the way iri kubehave nayo zvigananda muri Zimbabwe hanzi they are killing bato reZANU-PF vava kuriuraya hanzi the party wasn't founded on maprinciples ayakooperata nayo muri Zimbabwe. Zviri kunzi Christopher Mutsvango akaudza friend yake kuti with people like ana Paul Tungwarara ana Kuda Tagwirei nema-outsiders like ana Themba Mliswa, ZANU-PF is facing a serious challenge inokwanisa kukonzeresa kuti iparare zvachose. Akabuda achitaura zvakare achiti creation of parallel structures hanzi haisi kubatsira kuti situation yebato ZANU-PF ienderere mberi. Majaira Jairus akabuda on his ex handle achitaura iye achiti Chris Mutsvangwa is confided to a friend that with people like Paul Tungwarara, Kuda Tagwirei and outsiders like Themba Mliswa, ZANU-PF official is facing a serious challenge which threatens its existence. He says the creation of parallel structures has also not helped the situation. Mabuditsiro akaitwa nauye namajaira Jairus muri Zimbabwe zviri kunzi vakuru vebato reZANU-PF nevakuru vakafambira nhau dzekuu havasi kufara nechiitiko chiri kuitika mubato reZANU-PF muri Zimbabwe. Ndofunga zvakare one of my DCC members ebato reZANU-PF abuda achicriticize kupiwa kwakaitwa mota Rutendo Matinyarare naadvisor Paul Tungwarara kuti anyarare muri Zimbabwe. Pabuda pachitaura pachinzi why is it that instead of kuti vanhu vasungwe for roasting the president hanzi uyu apiwa mota zvinzi aiwa sandizvo maitiro anoitwa zvinhu mubato reZANU-PF. Ndofunga vakabuda one of my ZANU-PF top officials vataurai Kandishaya vachitaura vachiti I may be lost because not everything is known. Once Uhuru collects the vehicle, will the insults he made against the president of the Republic of Zimbabwe then be dissolved? One may ask, by giving him a car, are we saying 1, you have insulted enough, you may stop now, job well done. 2, your insults need fast and more reliable transport to travel faster. 3, insults to the highest office are a currency to buy luxury. My understanding is that if somebody insults leadership, then as a retainee or prodigal son, the first step is to apologize. At the first, I thought he had an issue with Kuda Tagwirei, as he claimed. So why did he end up insulting President Edie, the First Lady, the First Family, and other ZANU-PF leaders? Well, he is lucky to be the first individual to receive a gift for undermining the president. Otherwise, others ended up in police cells. Is he going to unspeak what he spoke? I thought we all in the party believe that President Edie has done so well that he deserves a term extension to complete projects. Ruru thinks otherwise. Will the car change him? So Geza deserves a car as well. So did Knox and Nyoka Yamabunu. Tomabuditsiro aitwa nauyi muri Zimbabwe nyataurai Kandishaya tisingazivi kuti munoona sei zviri kunzi hamusina kumira mushe mubato reZANU-PF mavakungoitwa mvenge muri Zimbabwe. Tiudzei zvamunofunga mucomment section. Ana Mutsvango vava kutyira kuti ZANU inogona kuparara nemaitiro ari kuitwa zvinhu nezvigananda. Tisingazivi munoona sei nauyi. Tiudzeiwo zvamunofunga mucomment section. Comrades and friends, how are you? This is Comrade Traore here. I just hope this message finds you well wherever you are. Now, let's not be distracted nezvima drama zvaana Rutendo Matinyarare. I warned people here. And you see, zvinhu zviri kuitika izvezvi ndakakuudzai gore rakapera paseri kuti zvichadai zvigodai. Always be mindful and watchful of things like counterintelligence. Zvinhu izvi zvinhu zvitori normal, hatichavhunduki nezvinhu zvatoziziya. I stand with Zimbabweans. I know you are sick and tired of hearing kuti kwabiwa mari yakati, hataneta nazvo izvo, hatichadi kuzinzwa izvo. We are not about that anymore. Kuti nhasi kwazobiwa 500,
kgs dzegold. We all know kuti every day kuri kulutwa, muhurumende muri kubiwa, muri kudai. We are sick and tired of zvinototiwedzera BP because tinotozviziva ndozvinhu zviri kuitika. What Zimbabweans want, D-Day, way forward ndo iri kudiwa muZimbabwe. Zvekuti Rutendo Matinyararanga ari kushandira CIO counter intelligence, zvese zvanga ari kuita izvizvi anga hatina basa nazvo, tinozviziva. There will always be people like these ones. We are sick and tired of that drama. Izvizvi Zimbabweans want a way forward. Todii tichibva izvizvi tichienda kumberi. Rimwe drama rese iri taneta wakomana. We don't have data for that anymore. If there's nothing to talk about, ngatingonyarara tomirira pazvichafambira izvo ipapo. Pazvichanzi zvaita, then we move forward from there. And you see, zitori nani. Zoramba tichikwidzwa BP, unzo kwabiwa rakati, kwabiwa madiamonds, taneta nazvo izvo. So what? What we want, what we are concerned about, is it all right? You've realized that apa pari kubiwa yakati, apa pari kuitwa zvakati. What is the way forward? How do we move forward from here? What is the strategy as far as mitigating that challenge is concerned? Ndo zvatiri kuda kunzwa iZimbabweans izvozvo. That is what I'm saying. For now, let's wait on General Chiwenga. Any other drama that distracts people, any other side show, we are not concerned about that. We are sick and tired about that. Avana Brizzi, how you doing? Ndatongofunduka ipapa ndichinzi my six vamwe ngavambopinda zvawo. I need to I would be out. Right, when does? Yeah, please take the mic. Right. Okay. Nyamashisha, I just want to say something before that contribution. Nyamashisha, mukuteregera musaregere kuvhura maspace because mamwe maspace ari kuita degenerate kuti tisaite advance to these issues zatinadzo. Vamwe they want to rewrite history. Mamwe maarguments acho ari personal. Panapa ndo pane constructive any discussions amunoita because you control your space kuti vanhu varamba vakafocusa. So I'm just saying, this is my view. I'm just saying this. Some of the other people, the other guys who are opening Zimbabwean spaces here, control yacho ikoko no, tukuzvikwadzisa. And I just want to appreciate you, Nyamashauti. You always steer us in the right direction. Yekuti tite progress, conversation is to know build as Zimbabwe. Because I'm just in it. I would go request also. Semukwasha wedu, ukwamofu. Please, by all means, kala kumboti mukavhura zvenyu munongoisiya iri open moisa co-host kana Titus tokondinya nemaconversation ari very constructive. Thank you. I just wanted to say that, but we appreciate you zvakanyanyisa Nyamasvisvi. Yeah, so my contribution to this, we have already said about my MPs. These guys, they just look after their stomach. They don't represent the people. To me, I'm feeling like probably in the next selection of MPs, there must be a different selection of these people. Though you cannot see what people do change along the way, but there should be strict measures to control these people. I think they need that some of these people, because my choice is how they forget what they represent the people of the constituency, the ordinary people of Zimbabwe. And even if you look at a survey, you can look at in every
500 people, you only see 2 people who are supporting CAP 3. 500 people saying no. So I think we have to keep on putting the pressure, and I really appreciate the MPs we have echoed fighting this CAP 3. And I think as people also, this is the time we have to show our power. If it's passed through the parliament, people, we have to be willing to get on the streets and raise our hands and say, me, I'm saying no cap free. That can be the vote. That can be a referendum for us when we go to the streets, saying that I'm saying no individually. And that can really be shown publicly, and then ZANU-PF will be defeated. Because we have to fight. Right now, Patashika, and with issues coming up, the council would I mean, those are the basic things you would expect a country to be taking care of construction sites and so forth. So I think overall, the whole country needs a change. So, pane imwe nyama zishanda kutaura uchizvo ZANU-PF ida kuchinja matem kuita 7 years handika nyama zvezvo muripo here nyama zvezvo Tiri kukunzwa imwe ndazi. moni dza okay. So Niripo, I want. sorry. Oh yeah, it's okay. So I Pane want to zvanandi find out. kuchaipa, sorry, saka ndakavhara Yeah, mic, so yeah, I had to delete what I was typing kuti yes. ndidzoke. Yeah, I Vangwa wanted to say. kutenga Oh mbambairi. no, it's okay. Yamashisha, if we look from 2018, 7 years dzakambokwana here kusvika pa 25. Madii? 7 years. That from 2018 we had the first 7 years kusvika pa 25. Oh, yeah. Pa 7 years ipapo vakaite chii? Probabalas. Nothing. You know what I mean? So because every term, if it's 7 years, I think you can be voted out after one term. Unless the Wakutown is going to be mandatory, putting out with the terms I did too. Because if we look at their history, what did they do in the first 7 years? From 2018 to 25, they've done nothing. We can't see anything. So this issue of extending is not an issue of saying we'll do something. Because if there was something tangible for the last 7 years, we could have been saying, probably they can be changed if 7 years are being done. So it's just a hogwash that they just want an extension of power without even developing anything. I'll use my mic right now and give other people a chance. I love you all Zimbabweans. Let's keep on fighting for freedom. And then if we have got freedom, we can put the right leaders who have got care for our country. Thank you. Thank you very much. I do appreciate. Right, Mdaraji, do you want to come through? Yeah, thank you very much, Uncle Jeda. I appreciate what Mwendas was saying. Could especially any Mambo is here. This is Zimbabwe. This is the citizens. And we can safely say we, the citizens, because Muruku and the citizens, we go to other spaces. It's something else. But what is worrying me most, Uncle Jeda, is what you haven't had. What you haven't heard is my MP anga achipua, my opposition MPs or my MPs anga achipua 10,000 more office. I think NAS wachisaina, but wachisaina yes to 2030. I'm also even worried kuti Paul Tungorara anga ari ku Bulawayo. Actually kone team yake. They've been assigned to buy all Bulawayo. You saw makutukutu evanhu vachienda vachinopuwa $200. And I'm saying kuti maZimbabweans, are we that gullible? Zvekuti tinotengwa $200. My MP edu. I've seen debate richiitwa zvakanaka. Chigumbu, my young guy from Budiriro South did very well.
I saw agents in Zuro, and rightfully so, as leader, where opposition and no to Keb, he did very well. Nana Koban, my young guy, did very well. A lot. But vamwe vatengwa angojeta ne 10,000 varitora 10,000 kana muchiti imi vanga vari kufadaya vanga vachitonwa nemakulayo kana muchiziva kuti fadaya unowanzofadaya nemakulayo. But anyway, let them do what they are doing. I need to assure you mazimbabweans vari pano kuti chakwati chatanga. Get it from me. No further details, but chakwati chatanga. Zviripo zvakawandisisa. I can tell you with authority, I can tell you with confidence kuti munhu uyo anonzi advocate Nelson Chamisa haana kuchipa. Zvandaona, zvandanga ndichiona ndichiwitnessa zvakaipa mazimbabwe ngangoziya chete kuti iye zvino tabatanidzwa nezvimwe zvinokunda constitution. ZANU-PF yakairasa payakaita Cape 3 yakatibatanidza zvakanyanyisisa. I think you saw zvanga zvichiitika ku KG6 vakukuti Josiah Magamba Barrack, something like that, on along Borode Road. Zvinhu zviri kuitika ikoko zvakaipa. We are on the ground, but vamwe surprising havazvioni. Isu tinozviona nekuda kwekuti isu tinopuhwa first hand information nema-insiders kuti uyaione zvakati tongopfuura toenda tichiona kuti chakwati chatanga. Ndo zvandinga kutongokutaurirei, but mazimbabweans zvarongwa navachamisa zvinotyisa. Zvarongwa navachamisa zvinotyisa. I think maconcerns enyu ese zvawo aitwa taken into account. Ndainzwa vanhu vachitaura paspace, ndashamisika ndichiona zvamaitaura zviri included muchapwati. Vanhu vachicomplaina paspace, ndashamisika ndichiona macomplaints enyu akakavhwa. And I say this is it. And for sure, KB 3 yanyudza zana. KB 3 yanyudza vamunangagwa. Ivo vega vanozviziva. I think takaburitsa hedu ka small video kakaitwa namai opa muchinguri vakakaita pane nguva. But I mean, just imagine kuti iwe waita ku angojeta. Ndiwo waita ku. Takutoitaura seku. Wopa iwe woti hamutaraji. Ndaona kuti ndimi muri mukuru chimbofa nobatai makadai. Asi inini kana nchinge ndabva kana kuti kuchikoro kwandiri kuenda mozondipawo. Imi monzwa kuti ndapa Moftitus. Uri ndiri kupa Moftitus. Munofungidzira zvinofamba sei kumasoja. Masoja omva anzi. The very, I mean, kana kupusa kwacho ndinoshaya kuti kwakaita sei kwekuti varume ava vakauya neku, whether they want to say it's not a coup or whatever, but tinoziva kuti vakashandisa section 212. Vakashandisa section 212 iyayo havachamanje kuti vane usaishandise. Udofo ihwohwo. Saka masoja ese ari kujamuka. We have spoken to Masoja, ma private, ma captain, ma lance corporal, ma vezingorengwerava, ma sergeant majors and things like that. I was shocked when we made a tour somewhere. I was shocked to go to Masoja are very aware and are on alert. You kept 3. Definitely the road it is to be discussed participation in parliament. No, it would discuss everywhere. We've been Kumarua and Taenda Kumarua. I was shocked. Nesnep survey yataita. Saka isusu ingomire zvenyu. We're not worried much about what they are going to do next. It's predetermined anyway. Let's hope kuti courts anoziya kuti vari kubika ku. Let's hope kuti courts vari kuziya kuti vari kubika a citizens uprising. Handizivi kuti havasi kuzviziya here. Courts hopefully kuti vanoita the right thing. But pane nyaya mazimbabweans pane nyaya mese imimi munayo nyaya. Don't worry kuti muchafamba sei. No,
very soon muchaziva zvekuita. Hautange kuacta, haukwanisi kuti tivangwadze, hamutange kuacta. Asi ziyai chete kuti uku kunyura kwavaita, Zani yanyura. And I can tell you the truth, Zani yanyura. Thank you very much. Right. Thank you very much. Appreciate Zani. Zani Abaya Baba. Owen, do you want to come through?